Comrade Ostalos Ziva vazviramba zvakuya manje vakomana vachifara vachiti we are now the vendors for ED. Panapa achiti in which country people they cannot be proud kuti aiwa in this aiwa century people vanenge vachifara vachiti aiwa we are the vendors for ED munyika aiwa ine almost 98% unemployment rate vachiti aiwa hakuna zvakadai we really need change. Saka mina mashoko anodanyuka panapa Ostalos Ziva achiuya achibvisa achiti aiwa in our country kanti in our new great Zimbabwe hakuna zvinhu zvinzi mavendors unongopa subscribe or like or the bell icon. Tipina posta this picture amuri kuona aiwa remadzimai amuri kuona vakabata maplacards atingati pe maposters ane kunzi 2030 vendors for ED amudanyira chiti vendors for ED have been given a 48-hour ultimatum. This is the true character of the working class of 2017 poor criminal, carefree and indifferent. They have stolen so much that they now believe vending in a country with a 98% unemployment is a crime. Thomas Panamblanyro Panapana Ostalos Ziva. Patrukona kuti aiwa ari vachidismisa achiti aiwa the government view yekuti aiwa vanhu vanenge vachitengesa aiwa mumavendors nemumastreets vakuonekwa as if ndo macriminals. Vanhu vari kutotsvakawo raramo panguva inonyatsokomba kuti nyika aiwa ine unemployment rate aiwa inotosiririsa. Panguva ino people vari kuda peace, they are just selling more vendors vasina kana kumbointimidate the government, but now the government is attacking them ichiti aiwa ya criminals mutengesera panzvimbo aiwa dzisiri well sanitized. Mashoko atikuna panguva ino vari kuachidismisa achiti aiwa this must end, we do not tolerate this. Mashoko atikuna kuti vana Ostalos Ziva vatoziva kuti main aids are the opposite leader ari vakanosonjemisa vari kuya vachiramba aiwa zvimarupi elements zvingacreatewa netherejim. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Nango mesection menu mufunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.